By December of this year 2025, in the name of Jesus, Father God Almighty, I should be staying in this house without failure. Sekurubheni mune muchidenzo chiti amen. Mune muchita nepanchika muchiti amen. Taise zvizvi kuti amen. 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 Father God Almighty, Amen. in the name of Jesus. Amen. We will finish this house Sekurubhetsonso in the name of Jesus. I will stay in this house in the name of Jesus. We will get more customers, more people who want to build with us after finishing this house in the name of Jesus. Say guys, for the people iwe nasi tiri pano zvakare. Vanhu vazhinji vangu vachibvunza muvhidhiyo yedu yataposta nhasi kuti Sekurubheni varipi Sekurubheni varipi, vakati evo pamwe Sekurubheni vakati vaita dhirama ravo vakabudiswa vachinzi vakaita pamwe vakabva vanzi ndakumusha hambozviona. I'm not like that guys. Ini munoziva kuti I'm too forgiving ine mere. Kusvikaiva vati havachakwanisi zvavo because normally handifariri kuti munhu ndimuti ibva uindi, ndoti munhu anoita choice yake, but iyo zvakatopera. Handiti Sekurubheni nemai zvakatopera. Right now mukuona mashure uku kuchaita kuti vavhare takaisa ngirikini ndo ring beam ere Sekurubheni ring beam yedu vanhu vese mamuchiona kuti iri kufamba sei. Saka vamwe vanhu vaiti izvo. Actually thank you very much kuna kuti well done Sharon. It's not easy guys, like I told you I will do a story time. Ndozokuudzai chokwadi handidi kuita zvokureva nhema. Zvandakaita zvandisina kuita zvandaifanira kuita nemacorrections pamwe ndozofunga kuti maybe in the future when I have my own upstairs in Harare chii chandofanira kuita. Hanozviona zvandakadzidzawo, but tichiri ipapo futi pane vamwe vari kuti saka zvine basa remu muri kutiradzire dzimba dzokutiradzire kuti uri kuvaka. Guys, ndakabva kuri hakuna asingazivi. Uyezve inini basa rangu nekurarama kwandiri kuita tiri kurarama nenyaya yekuti tinopiwa mabasa nemaclients edu anenge achiona mabasa edu. Saka most of the time mumwe anenge asingazozivi kuti munokwanisa here kuti ini ndikakutorai panzvimbo pangu monditirawo structure yakaita seiyi hombe, kana kuti muri vema1 room kana kuti muri vema2 rooms. So definitely I had to show this house so that vanhu vese muzviona kuti even team yangu ana Sekurubhenzo we can come there. Handi munozviona mukatidana kuti uya munditiro imba yakaita seiyi iri hombe tinokwanisa kuiita. That's the main purpose of our videos regarding this house as well. Obviously I don't have to explain to anyone, but at the end of the day tikutsvaga basa, tikutsvaga kurarama, tikutsvagawo kuti tiupgrade upenyu hwedu tichiwanawo mabasa kwano. Tikada kuita secret futi hakuna unofa akazviziva kuti tinokwanisa kuita something like this. Even mapila vamwe vanenge vasazoti tinokwanisa kuisa mapila acho amuri kuona akaiswa papa hapana anozviziva. Even maring beam akakura seaya vamwe vanenge vachiti hapamwa mutomagona. Muchazoonawo futi maybe zvana decking chichichi zvese zvezve netype of majirawo pamwe hamusati maona tichiita. Those are some of the things ekuti tinogona kungofira mudundundu yetu isina papiro yedu akakura hamozviona. Nezvimastondido maybe vamwe vanoda magazebo vanoda chii. So I felt like inini as Sharon wacho as Shema, let me market my own jobs my clients edu using my own things. Saka I have to do the best. Zvinozoramba hazvo asi shungu dzedziripo animozviona. Saka ndo zviripo izvozvo. So now Sekurubheni tasvika panapa tichida kuona kuti zviri kufamba sei. Ari kuseri ndimukudzei by the way akuda kudzokera kuchikoro. Saka akauya kuno kuti azoonawo zviri kuitika. Matanda edu aya atandakatsvaka isusu anonzi ma230 acho ndo ekuti ring beam yedu iyi ndo ma230 adika right. Ari a little bit expensive kuti achokwadi because one munomu musenda rechinzi $25. Zvoita kuti manje umatenge akawanda kuti ari 10 ka zvinozoguma zvondidhurira inini hamozvioni. Pakabva paita suggestion Washi ndo paakauya panapa zvakare. Washi ari mukati umu ndo ndiye akauya neidea yekuti no, instead of kuti tiekere timatenge tinogona kuita sei kubhozi. Nda kutaura chokwadi apa paring beam yepaveranda apa
inini I thought kuti maybe vanogona kuita zvokuti vakaisa wobvisa sezvangoita kumasides kwese kuya kwandakambokuradzai. Washington akati no, hazvigoni kuti ring beam iyi yepavheranda iitwe ichibviswa, ngaiitwe yose ka1 ngaibatana. Tisi kuda kuona mugano hamozviona uyo washa ari kudondokoko kumuratidzei uyu ari kubva kunotaimira tizivi mabhebhe aWashington ekucomment section muri sei uya zvoubude kuvhidhiyo kunyengerere mapegi repastende. All right. By the way, second, yeah, I don't know that designer something nice, something beautiful regarding Jirao. But at the end of the day, we want to sell ourselves as well. Kwa muri mi mashemari enzo yani ngwachiti nduda Jirao rema bricks and rema panels. Washington aneta ma Jiraos ema panels ndo mamwe ano specialize nawo painting kudraw ma plans nema Jirao ema panels ndo zvanowanzoita izvizvi. So ndida kutaura nawe apa ring beam kuma clients angu ava vari kuti tikudo imba yakaita seyako shero takaifarira design yacho what yakadesignwa naWashington by the way. Ndati nditaure zvangu chokwadi akandibvunza kati makavaudza ere vanhu kuti ndindakaidesigna imba iyoyo ndikavaudza asi kuti chokwadi I think handakuzvitaura ndaitaure nhema ozviona manje saka ni ndobva ati ngapaiswe yese ka1 inini personal iditi no handisi kuda kunyepa saka ndangofunga kuti hazvina basa inogona kuti vakaisa one side womira vakaisa front womira woisa ukuku. So this means kuti paista majoin ndo zvandaitsanangurirwa naWashakati hakuna munhu zvakadero either kana mati mimi hamusi kukwanisa kuzviita chisiyai mozokontinya later kuisa chi yose kauri kati manje zvinozoita here isu tikuda kuti zvinhu zvese zvipere ndo patikata sei patakakonectana. Guys, I told you before kuti kuno side ku area kwedu kwatinogara kuno kune vanhu vekuti ukavabvunza information havaomeri. Vanhu vari kuno kwatinogara kuno havaomeri neinformation. And also if you see these people vachifamba ndo zvazvakanakira kutaura nevanhu. Kuona munhu wachipfuura sezvaitika balese pakombe apa akaona wachinanaira hebo imakadiniko ndo zvaunoita munzvimbo kuitira mangwana. Vanozviona vanogona kuona pachibiwa vanogona kuona vanhu vasingahwisisi vachisvika ipapo ndo zvezvimwe izvozvezvo. I remember muna December ndakafonyegwa naumwe mufundisi wakati sister Shero muri kupi. I think pane zvavangu asuspecta panapa because vakandifonera zvadero paya ndobva ndatozoti aiwa ndine nhamba dzakamufundisi tiri desperate for mapuranga handizivi anyone ane nhamba wandine nhamba zvochikundimara wandine nhamba dzake mumwe kuzhekwani kokwamufundisi kati vamufundisi ndaita dambudzo tiri kutsvakawo chi mapuranga ayo ndini ndatoita quick thinking paya inda ndambofunga kumbono matu ndakafunga kuti tikambena mashopu tikana kutsvaga vanhu vangu kuti tikonektewo nevamwe vanoita zvebuilding pamwe vati haisire chi mapuranga vai vakati vandoziva choni vasingazivi vamwewo tikati manje oright chega tinzwe iwo because ndo ndakaona kunge vanonyanya kutaura sterek nevanhu semunhu wamufundisi obviously ndobva watoti isisu chi hatisi around but what I can do regai ndikupe nhamba dzemumwe munhu ndobva tapuwa nhamba chipuwa nhamba vachibva vabata munhu yachibva atibata ndobva taona mapuranga muri kuona I think takaona about 12 guys kutaura nevanhu kwakanaka vanhu unozviona takabva tabatsirikana zvazoita kuti manje mapuranga edu ayaya akwane veranda all because of socialization. Kwani maisa matenda atiri kuona kuoza mwa vanozokonfuswa kuti maisire made midzimu here kana kuti miteuro iyo evipapo vishuwa vachokutana kukwasa mashamareni vakwasei makadi mashamareni long time nguva yareba asina kukwasai pabasa tiripo tiriko zvedu kushema TV tichitsigira tiripo basa redu rifunga ndinorira muri kuona mapepa aya kwanaya ndichiisa saka takambofara ndapedza kuisa ring beam ndazoisa mapepa ya purpose yayo ndekuti panguva iyoyo inenge isati yasvava yaoma saka mvura iyi yakanaya the moment ndiri kungoisa inosuka yesimende ya yosukwa matombo ayosara angove matombo saka ndofanira kutoti mvura pamutemo wayo inofanira kunaya hour point
ndapedza kuisa then haizonai yosuka yesimende muto waya pongosara madhaka chete saka ndopeposi yandazovharira iyi kuvharira iko kutira ndizoa kuti aiwa mvura ikanaya inobva yasuka masimende posara majiche basi wazinda ndichivhunza ndichiti kandi madero izvi zuva rabuda ko kumabvisa ndatya kuti ndikabvisa manheru inogona kunaya ko kumaisa zuva rovira racho nemanheru racho tazongoti asiri zvakanga kwatongodoka tikatione mangwana kuseni tofunga chibvisa takatarisa kuti wenze ende mangwana ina basa chero yakanaya inozi vicharara vichisweta zuva inenge yatooma zvokuti chero mvura ukadira haisuka inenge yatoveneka vatiko yasimba izvozvo aiwa tinacho kuwedzerana kupisa wase yafamba kaimba yedu kumaprofession yedu isusu it's always a dream kwatiri kakutoti it's always a success kwatiri kunzwa kuti the dream yeclient yedu ireality yedu yatodi yatinodesigna. Yeah, I always pray in the name of Jesus kuti by December of this year 2025 in the name of Jesus, Father God Almighty, I should be staying in this house without failure. Sekuru beni mune mchidenzo chiti amen. Mune mchita nepanchika mchiti amen. Taise sisi kuti amen. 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 Father God Almighty. Amen. In the name of Jesus. Amen. We will finish this house, Sekuru Betsonso, in the name of Jesus. I will stay in this house in the name of Jesus. We will get more customers, more people who want to build with us after finishing this house in the name of Jesus. Right, musasi machomo. Saka apa zvakachizoitika paida kunzi patengwe like matitered poor black, but like I told you kuti unombosvika pakugomberwa umbofema saka nindo situation yacho iri papapa because unonge wakutarisa budget dzako kuti dzakamira sei regarding the next stage. So we felt like okay fine, after discussing with other people, even like some of the guys builders wakati vatikabasira nawo kuti tipuwe mapuranga ndo vakatosuggesta this man kikini mazitanda amukona akakura kuti ndiye munotema matanda because most of the guys vari kunoku vari kungotemawo matanda ndo amuri kuona aya saka manje nhasi muchaita sei hamuna iwe mati ndanga asiri pasemendere sekubhina saka makasitoka masemendi matende akaonda kaimi akangogara vasingashandi saka vanokuberekera vaitoshayiwa tende anyway right ndo imwe namukuona apa vranda rangu rese saovhowa yakunoku come and see the Lord has done matooneshe zvinochinja guys the people amozviona then apapo saka painzi ngapangorohwa pose hakuti tikuda kuona joint ndo zvamaona izvi mwari wakanaka mwari wajakobho apa manje ndaivapo musi waiswa mazunaya ndichiita kunoka kudai kuti handisi kutomboda kunzwa noti gogogo anozviona ndichibvunza ndianaika yaunzwa papa chinokapo come and hear mazuva acho anorema akuiswaya vamwe mazuva anorema sakaremera rinokunda chidhokana risina kusimba saka dhai ndo zvandisingatoshigwerewo hakusi kupisa here ikokoko iwe achipurari ndakutisuka kare kare kokoko chaitese mudzepete makoza pakumirira mapuranga vachabvisa apa woisa apo nepanapa kuno taita kuza dzokufamba dziri 4 simbi dziyadziya saka apa ndo think ndo pasara 3 chete nechi4 chivhuranda chekuseri kwekwe handei kuna washikotoona asi muri kugezera mugani ndisi kuti musagezera zvani ndingatozoti sisi vati musagezera chino ichi chisikalari chiya ichi
saka ni ichi ndopavasara kuita futi apa kuti vachiisa bhimu ravo iri padiki parina ndo zvasara wanga anobva wapedza parowa basa rewazvi ewa basa rarohwa basa rarohwa havapedza akabiwa ndokure mabva ndokure chaivo akabiwa yadirwa kure right haiwa wangobviwa ndokure makutodzokera kumazowe usavaderi